Give me some more of the ganja. This is for Chivayo. Let me give some to Mnangagwa. Let me give some to Mnangagwa. Chivayo was burning the mind. Makadi. Basa. Aiwa, kwakanaka kuri sei? Nezo ndakakuti mukoma wangu aita busy. Basa racho pamwe pacho tinombobuda. Tombowana nguva yekuno dai. Aiwa ndokuti tirarame ndokuti zvifambe. Kuwanda kwebasa ndokuti zvifambe. Ichokwadi. Yes, ndaona miss the call manje. Ndaida kuzoti program yedu yeya tozvifambisa sei. Okay. Munozotaura kuti ugadzirisa chii? Alright, zvandinowanzoita inini ndezvekuti nguva zhinji ndinotanga ndanamata. Kana makabvunza vanondiziva na DJ Holly nevamwe. Zvinhu zvese zvandowanzoita ndotanga ndanyengetera. Ndokuda kwechikonzero chokuda kuti izwi randinoshandisa inini. Vazhinji vanogona kunge vachindinzwa havo vachitoti takanzwa Judha achitaura but inini ndendichitoshanda hangu nezwi raKristu. Saka zvandowanzoita ndezvekuti kuhama dzese dzandinonoreverera nokunomiririra ndinotanga ndamboenda pamberi pechigaro chaMwari ndonopfugama. Ndoudza baba kuti baba ndine mhaka yakati kana kuti ndine nhau yakati, ndine dambudziko rakati, ndine chikumbiro chokuti. Pakunamata kwangu ipapo paya dzimwe nguva ndinokasira kupindurwa, dzimwe nguva ndinononoka zvichienderana nekuti zvinhu zvakamira sei. Yes. So zvimwe nguva zvinowanzoita kuti zvindiitire nyore ndezvekuti especially kana panhau dzakaita sedzenyudzi kuti muwane rubatsiro. Hachisi chinhu chandinoona chandingati chinhu chakarema. Aiwa zvinhu zviduku. Especially sekukumbira kwenyu kuti tikukumbira kuti Mr. Chivayo seWinkene Chivayo vatibatsire. Ini kana chinge ndakutonotaura navo vanenge vasisanzwi izwi rangu, vanenge vakutonzwa izwi raKristu pakutaura kwangu navo. Saka kuti zvikurerukirei manje zvinenge zvaakudiwa kuti sezvo makambenge muchikurukurana uye kuti pakutenda kwenyu muri munhu wechiMuslim. Saka uye muri mufundisi uye muri munhu anorespektiwa zvakanyanya. Kuti zvindirerukire manje zvinenge zvaakudiwa kuti imimi mochitenda handizive kuti munokwanisa here kugamuchira Kristu Jesu saishe namambo kuti kana ndichinge ndakunotaura kudenga manje rinenge rakarejista richiziva kuti uyu wemimba yaKristu. Yes. Ndakateerera ipapo. Ndo pandiri kubvunza ipapo kuti munogamuchira Kristu Jesu here semuponesi wenyu. Isusu maMuslim tinotenda kuti Jesu wese Jesu naAbrahama naMozisi totenda kwavari. Yes. Takatowagamuchira kare. Takatoberwa tiri mazviri titori mavari. Aiwa, tirikurevera pakuti zvakafanana nana Nikodhimu nevaFarisi vaitotenda zvaAbhurahama nezvanaMozisi nezvanaErija. Tikureva kuti nawe kugamuchira Kristu Jesu saishe momuita mambo womweya wenyu, moyo wenyu noupenyu hwenyu. Aiwa, tagamuchira kare asi toramba tichigamuchira. Alright. Saka inini kuti zvichindiitira nyore manje. Kana zvandichaita sandambotaura naMr. Chivayo ndakumbodzokera futi kugomo. Ndonoudza Kristu kuti hama yangu yati yakusiya zvechiMuslim zvana Muhammad nemakurani yakuya kwamuri. Saka ndichaenda ndonokunyengetererai. Saka imi sezvo muri kokumusha ndichatsvaga imwe hama yamuchaenda musikuvapa makurani nemagemenzi echiMuslim zvopiswa. Tikangopedza kudaro ini ndobva ndangoisa meseji yangu kuna seWinkene hazvo kupiwa mari nemotikari zvichinhu chiduku because Kristu wangu une simba. Hello. Yes, muri kundinzwa? Alright, makundinzwa?
Halo, Mr. Banda. Halo. Makundinzwa Mr. Banda? Ndakuteerera manje. Yes, manzwa shoko rangu. Marinzwa. Right. Isusu tiri mamuslim handiti. Hongu. Tagara tine mari dzedu, tagara tine motikari dzedu. Yeah. Tagara tine chitendero chedu. Tine chitendero chedu. Zvakare pachitendero hatirase vatumwa vese ana Jesu, ana Abrahama, ana Mozisi. Asi zvamuri kutaura kuti no topisa magemenzi, topisa Qur'an, azviite. Zvinoita nokuda kwekuti inini takatopisawo takambenge tiri ikoko, uye tine uchapupu hwakawanda hwevamwe vari kurarama nana Simeoni Ng'anga. Saka inini ndiri kukukurudzirai kuti muchisiya zvaMuhammad nemakurani kuitira kuti nyasha dzaKristu dzigare nemi mazuva yese. Uye hazvina kukunakirei zveupenyu hwamanje manje, asi kuti paupenyu hunouya kuti musaende kugehena. Asi pari zvino tiri kunyanya konsentreta nezveupenyu hwamanje hwatiri kurarama hwepanyika, kuti ini ndoda kuti ndikubatsirei. Ndakuudzai kuti Kristu miti wokudenga, imimi matenda kuti munomuziva. Zvino iyeyo wamunoziva ndiye Ishe namambo. Chinhu chiduku kwazvo, manje makaomesa mwoyo wenyu, hamugone kubatsirwa, asi kuti muchatonyanya kuwerwa nematambudziko akapfuura amusina kumbobvira makaona kubva denga nenyika zvichiitwa. Right. Mayane nyaya yakanaka. Right. Zvinoita ndezvekuti chimukoma. Yeah. Hello. Yes. Kwamuri kubva nako ndiri kunzwikisa zvamuri kutaura. Asi mukati mimi mamuslim muchanopiswa kugehena nekuti hamuna kugamuchira Jesu, iro vhangeri rinenge ratipotsekei zvishoma. Ndiri kukuudzai chokwadi chaKristu, kwete chekumba kwedu. Dai zviri zvekumba kwedu, ndiri mumwe wevamwe vanhu vari kutotuka Jesu. Saka izvi zvandiri kukuudzai izvi ndiri kutaura zvedzimwe hama dzisingagare panyika, dzinogara kuseri kwemakore kudenga uko. Handiti imi munototenda kuti kuni tine hama dziriko dzisingagare panyika, dzinogara kudenga? Nekuti isusu vatumwa vese vanga varipo kubva kuna Adamu vari 1400 kuburikidza naJesu wacho, wese tinotenda mavari. Jesu munomutenda kuti mwanakomana waMwari akafa here akamuka akakwira kudenga? Tinotenda kuti Jesu mutumwa waMwari akatumwa akangofanana nevamwe vatumwa. Ndati munotenda here vamwe vatumwa tombovaisa pasaidi kuti Jesu akafa akamuka? Tinoziva kuti Jesu akatorwa asadzoka, tozviziva here? Handiri kutaura zvekuti Jesu akafa akamuka nezuva retatu, kufa nekumuka. Totenda namazvire. Saka munomuziva kuti ndiye Ishe namambo. Zvino Ishe wenyu iyeye ndo wandiri kutaura kuti ini zvandakuita nhasi ndakuchienda manje kunomuudza Kristu kuti murume wesekuru Banda taanawo. Yave hama, Mwari chibatsirai hama yedu, musaisiye iri yega. Tikabva ipapo tozopisa makurani magemenzi. Aiwa, zvinotofanira kuparadzwa. Uchapupu hunozokudhonzerei mweya wechiMuhammad, kuti saka patoda kuti musunungurwe. Nekuti handidi kuti ndikuimbise zvinhu zvisingazoitike. Aiwa, nisi takange tine nharo dzinopfuura dzenyu. Muri kundiseka? Ndakange ndine moyo wakaipa wakanyangara, but Kristu wakatibvisa ikoko. Inini handina kutendoka nokuparidzirwa Bhaibheri kai. Kana kunzi vafundisi nevaprofita vauya, taurai zvaKristu Mwari akanaka, ndakange ndiri muvengi wechinhu chinonzi Bhaibheri, asi nekuzozarurirwa iye ndiye akasangana neni. Saka imi makaita zvakanaka pakuuyawo kwandiri. Inini handidi Pauro, handidi Abrahama, handidi Mozisi kuti vandiudze zvaKristu.
nokuda kwekuti inini ndakasangana naye. Inini wamuri kunzwa ari kutaura dhini wacho Jeff Judah Usana. ndikupanzwa saka uri kuti munoenda kugomo mopira. Ndichingosvika ndinonoudza mudhara kuti mudhara mukomana adzoka ati akusiya zvetaipi yezvimwe zvezvandaimboitawo inini kare kwamakandisunungura iye musunungure iwo. Zvabva ipapo tozofamba sei? Hazvichanetsi kumberi zvokuti muri kumusha kuZimbabwe tinongotumira hama ndokuudzai kana kuti menda ikoko kune shamwari. It's one word. Dhini we munongoti dhini we ndakataura naJudha muburisa yenyu makurani nemagemens zvopiswa izvi masunungurwa. Munogona kumbomira ndimbofunga ndazodzoka kwaMoshi, asi maita zvakanaka mandipa gwara, mandipa guideline chenjedzo. Okay, all right. Kana muchinge masununguka mozodzoka kwandiri munondifonera. Muve nezuva rakanaka. Mweya waKristu Jesu ugova nemi. Amen. Ndatenda Jesu. Atendeuka zviti because watiyoenda kutoitenderedza vaziva achiti vakatosaina mumapepa ake Satani vanenge vachitomuziva manyota vakatongodaro naiwo ndorufu rwavo manje vasangana napo Satani achiti manje uchamwa wakundimukira ndakakutadzire Great friend.